Madekwana akanaka maZimbabweans. Ndinoona pakati pedu tinoona zvinhu zvakasiyana siyana. Tinoona sokuti 2 million yakapuwa maovheti naMnangagwa imari zhinji. Natsai kuona kuti kwatakaenda uko taiva 5,000 vanhu vaivamo. 5,000. Tikati 2 million divided by 5,000 tinowana $400. Pavanhu vaivako vega tingaveringi vakarwara vakasara. Mumwe nomwe anenge achiwana 400. Saka tingati 400 imari inoiteiko pakurasikirwa negold, pakurasikirwa nelithium, pakurasikirwa nezvese zvakarasikirwa. Mota 40 the whole country. It means 4 per province. Saka idzinongoiteiko? Ndidzo here dzinganyengera maovheti here kuti tese tinyengerwe nezvimota. Hamuzvioni kuti kunyengerwa neswiti here ineswa mukanwa sezvinonzi tiri vana vadiki. Hatisi vana vadiki. Uye mari yakaisa iyi haina kana panchi. Isi tiri kuzama maovheti nekuti itai zvinoitwa tichitevera geza zvichiitwa zviri pamutemo kuti wawane ma 1,000 every month. Apa wapuwa 400. What is 400? 400 iyi mari inotengeiko munyika ino? Ngatipepuke tibvise hope mumeso. Uye kungoti 400 kungonzwa zivhika harishandi. Tinoda kuona kuti zivhika iro rakagara panhu angani. Ndo nyaya iri panapa. Ngatirege kunetsana nokuposhongana nokudini nokutatsa kuzorana. Aiwa, tirikutamba nenguva hama dzamwari. Uye chimwe chandingada kuti vanhu kuti kutaura tatowanzisa kutaura. Handiti? Kutaura hakuchadiwi ende vanhu ava they are fed up nokutaura. Vanhu vakatotaura vakati akuda action. Action ndiyo yakutodiwa. But action haikoni kuitwa nomunhu one ba. Action inogona kuitwa navanhu vese takabatana. Action yacho isu togara tingotaura rurimi rwavanhu vakuru runoda kunzikanwa kuti totaurei. Kati action tinoda action iri pamutemo. Hatiti? Asi action yakudiwa. Unesanga atiporonga pakati apa. Ndo andakataura kuti tinobvarura anenge atida kutinetsa isu tina mukanganisira. Chita zvinhu tobvarura. Seku musinganzwi naye vana hama dzangu. Shuwa ndokuda isingaite vanhu veZimbabwe. Inini ndakapererera kupedza kuti wine mazinzwa here hama dzangu. Action ndiyo yakudiwa nevanhu. Action ndiyo yakaita kuti ise matsamba aya uko. Kana takuudza kuti aitwa vabvuma. Toita action yeduzve. Tichadirei kutaura nokudini. Vamwe vakati vageza varwara, vamwe vakataura ino. Zvinotinetsa. Vanoziva zvemarevolution vanoti kufa kwomusodza kamba haivharwi. It's not a long battle. We are not waiting for Geza only. We are not only waiting for Nyatimba Mtota only. We are not waiting for Saruwaka only. We are not waiting for Nyoka Yamabhunu only. Nyoka Yamabhunu akabatwa kudaro kamba hatina kuvhara. Ndosaka tibatsirana titamari eta kuti tibudise mwoyo wedu tirwe samakondo. Ndomunga munondisa hama dzamwari zvatiri kutaura panapa. Pane vamwe vanoya nemama-action avo omunogona kusanzwisisa. Ma-action anogona kusanzwisisiwa panapa. Handiti? Vamwe vanoitawo action dzokuti vamwe vanawo munatonzwa sona panapa. Vanotsvakawo mabasa avo. Handiti? Votorwa votirenwa kuti vagone mabasa ka. Saka moda kuti vana vedu vasagona mabasa. Tigati takaita mukuendesa zvokuti vana vedu ngavagone mabasa. Vagone kuprotecta property yedu. Vagone kuprotecta dzimba dzedu. Vagone vachidziwa mabasa awa esecurity ka. Handizvere. Iko kusecurity akudiwo mukuendeka kunodiwa vanhu vanogona kudino kushandisawo zvimaputiputi zviriko izvi zvinotenderwa kushandiswa kusecurity ka. Saka kana wakabata wanza unoti uri munhu here. Naimi munoda kuti ndisekere naye vakomana. Ngatirege kuita savana vadiki. Uye wakatongwara Mnangagwa uyu. Wakaisa vanhu vane zvimagananda izvi musitimu yedu kuti zvikonzere noise nokusanzwisana. Anomaona masuggestions anowandisa ipapapa. Tikapedzisira tisinganzwisani tosorana. Ndambona mwakati haiwavo mutamba nedhata redu. Unenge uchifunga zviri pa lower position. Zviri lower zvauri kufunga. Think higher. Handiti?
tinova kuti tipobodze kana iri high jump tiite mark higher hakunaona matingotamba tiri pano pamwe tinode vanhu vanotamba zviri pamusoro handitere saka ngatirege kukasika kushora kuti aiwa wapedza data kana usina data ndikumbire ndikupeni ndokupa handiti pane zvakawanda zvotoda kuudza asi asingazodedi kuti zvikananda zvizive handiti pano pakudiwa inonzi coordination Saruwaka, Geza, Chamisa, Chiwenga, Nyatimba Mtota na vamwe vese vanageza sana ava na nyoka yamabhunu handiti na mama patriotic social media champions ndo panodiwa coordination voku social media tibatirei tiri kuti unotarari kuchikomo chokoko uyatarari muchikomo chokoko handiti azvizobatsiri ticoordinatei tigonopota tisangana tidana kaseminari kana kasemina katinosangana tipanana maideas akanaka ari mukunaka hatimbeti zvirisiri pamutemo ba handinzve mhana hama dzangini moda kuti taure chiti kudini moda kuti ndiswere ndatorwa hereni nemhandu idzi ndataura kana usingazi ngaarege kuteerera handite ndiri kutaura isu toita masemina edu towirirana tichaura nomutauro wakanaka unoita kuti tisapinda mumajeri tisasungwa hatidi kusungwa ba zivai kuti munodhira nemhandu apa mukada kuti ngazitaurwe ine language imwe unofunga kuti unoda kuti ireve zvaunoda iwewe ingawa ndiri kutaura zvakanaka zvinongova pachena naye zviri pachena vana ngavatireniwe vagone kuita masecurity handitere iwe unoda kuti ini nditota saka torwa sehondo yacho iyo revolution yacho topinda sei kana tisina mari yokuti tiunganidze tigone kuti kana vakomana vedu vafamba vachiudza vanhu kwese kumaruwa kwese kuti vapa zvinhu hatiri vana vedu vana mabasa kusecurity iwe ngatifunge zvakanaka mani vakomana tadii izvezvi takurasika papi isusu kune mashawas enoise anobuda mukati umu okuti mumwe munhu anenge atinanatsa kuona zvakanaka I believe kuti zvimwe zvigananda zvine zvida kuti zvatinoronga zvibude zvidzoke mumashure zvikangopedza nomwoyo wedu zvikaonekwa sekuti zvanotaura marabishi totoda kuti hapasina kubatana ba totonatsa kuti marabishi tanga waongorora zvakanaka kuti zvarehwa zvinorevei usati waita conclusion idzi hadzishandi ba hanzi kurumidzai kunzwa munonoke kutaura munondinzwa here vana vezimbabwe ndati kurumidzai kunzwa munonoke kutaura ndokuti zvatoda izvi zvibude handitika ende zvinoda systematic approach ndanzwa baba zinogure vachitaura kune imwe channel vachiti chichini ngatisatange tangulayo tibvise chiwenga tigodayo aiwa kugwira gomo upoterera my brother you are right we like shungu dzako ndodzinzwa ende ndokuteerera nguva nenguva baba tinogurei I like your approach but ngatideredze shungu because mushungu kune zvipukanana zvakaita sana gurwe zviya zvakadai zviri ndokava muvengi ndobva kumboradambuka zvotadza kufamba futi handiti takataura zviri pachena kuti uyu maovheti isisu tinobatana natamisa tibatana natamisa the point ndekuti mukati mokubatana topinda muperiod ye3 years pa3 years idzodzo tete anonzi maelectoral reforms tete maelectoral reforms poitwa election wawina hatigoni kuti komaya tototi haya tongochinja ZANU-PF ngaisa vapo tobva tongotora tamisa achipinda tamisa haana kupinda wakadzvinyirirwa akatorerwa zvigaro zvake zvese kutora zvese takatarisa imi baba tinogure ineni taivapo tichiona handimbodzona saka mhandu hainzi arwoba kutanga taiti haya ngaisapinda ine tashungwa handiti ende kwavari kuna vanhu vanoda kubatana nesu vakawandisa handiti saka tikada tati haiwa ngavasatombosvika matiri iwe nechipfuti kana chimugigwa chokurwa chiri hauna unoda kuti udini akapinda ndatovapo unomuita seiko hatidi izvozvo isu hatidi zvemhirizhonga uye hatidi kushandisa zvinanapfuti tichitora zvezvigaro izvo hazviitwi pfuti ba zvinoitwa vhoti hatitere toita tapinda pavhoti tawirirana toita anonzi mareforms tibuda mareforms toita maelections zvigananda zvakutoda kuinda 2028 isina maelections kana mukasakatsika kuzvinhu apa varume apa tapera kupera taiko nezvigananda hatifaniri kurega zvigananda zvichitipedza handitika saka panodiwa inonzi systematic approach
kukwira gomo upoterera. Ndonyaya yatiri kutaura panapa. Handiti. So ngatiite zvinhu zvedu zvakanaka. Kune madiasporians apo ari mhiriko. Ndakukuudza zvimwe zvinhu ndakambokuudzai pashure apa asi namunge manzwa ba. Madiasporians akaita launch yeproject kuseri kumhiriko kuchando. Mozviwa vakaita launch proposal yokuunganidza mari yakati kuti. Handiti. So far vakatanga kuti tounganidza 20 billion. Handiti ka. But iriliziki kana tiita dzanga zvezvizvi zvokuti hatina coordination. Akaunti yacho ikada kuiswa munomu inoshandiswa naniko? Mari yebato kana mari yemovement haigoni kushandiswa chingoti yengoshandiswa naNyatima Mutota akanyarara. Tomutsatsa zvakadiko Nyatima Mutota ungangoshandisa mari yemovement ari one. Indaba. Panodiwa coordination. Teerera zvandiri kureva. Panodiwa coordination mari uye yakarezwa nevana vedu muno. Handimozviwa. Iye zvinezvi munangagwa wakaisa mutemo kuti aiwa kana unenge apuwa mari navarungu tinomuvharira mujere inonzi handichaziye zita rakataura pamhosva yacho yokuti life in prison. Mozvinzari isati tori kuvarungu totora kuvana vedu vari kudiaspora. Takatotaura navo vana vari kubva diaspora vakatobvuma vakatonipa indication. Handiti ka comrade Geza vanotozviziva zvandiri kutaura panapa izvi. Vakatonipa indication kuti vari kureza 20 billion and they are very close to the mark. And vari kutaura kuti vanhu venyu tiitai coordinated mubatane zvinhu zvifambe zvakanaka. Pasina kuzoti apa toda kurwa revolution apa tonetsana nokuda kuti kwashayikwa dola pamari yakawiswa. Hazvizvo zvinodiwa. Hatindi mberi nokuti zvikananda zvinenge zvatobata huro dzedu kuti aiwa makaba ende mutemo unovatendera kusunga unenge apa. Handimozviona. Ngatite careful. Revolution haidi mapenzi ba. Inoda vanhu vakaita careful. Handiti here hana kuti vanhu veZimbabwe muri mapenzi. Ndiri kuti vanhu vasina kugona kuorganizika anenge ari mapenzi. Ndozvandiri kutaura panapa. Kwete kutuka vanhu ba. Handisi kutuka vanhu. Natai kundinzwa hama dzaMwari. Handiti here. So listen guys, let us be properly coordinated and fight our war, and in a very short time apa tsamba ichinda kuti yakapera tenge tinzwa kuti chiri kutevera tii panyaya dzeurongwa hwemari. I know kuti the next port of call pane mari dziri kuda kuuya asi hadzingouyi pana Nyatima Mutota. Hadzigoni kunaya kuna Saruwaka, hadzigoni kunaya kuna Gambakwe yoga, hadzigoni kunaya kuna Kulende yoga. Hazviitiki izvozvo nokuti inoita kuisa vanhu vedu pamuedzo. Hatidi kuisa vanhu pamuedzo. Vamwe vozopedzisira vatosungwa havachabudi mumadzere nokuti mutemo uriko unodendera mapurisa kusunga chero unongonzi washotesa $10. Tosungirwa very important leaders in the movement. Vobva vatosungwa. Zvotoreva kutoti movement yese yadhakwa. Handiti here hatidi kudhakisa zvinhu. Ndakambotaura paya ndichiti kune code yedu yecommunication yedu isisu isingataurwi nana Tsuro naGudu ava. Aiwa zvikananda asi vanotongoti nzwisisa zvose isisu. Handiti. Yeah, saka ukanzwa imwe language usina kuinzwisisa beta usatanga wataura, tanga wabvunza vamwe kuti tione kuti toita sei. Handiti here. Handiti. Panapa ndozigara ndakangotaura every other time yandinesa yangu. Unonzwa machampions chaiwo vana Nyerere navamwe vakapera kuinda vaya maleaders kuna Tanzania vana uyo wokuMozambique uyo Hannah Samora. Handiti vataura nenyaya yekuti pamberi nokubatana. Izvozvo ndio zvinoita kuti budirire. Chero muchida kuti muuraye ng'ombe chaiyo mukati mumwe anoda kutunzumudza sanhu kuti ariteme kudai mumwe obata sanhu kuti risatotema ng'ombe haitemeki. Chinodiwa unity. Zvino mukati medu maiswa mhodzi dzavanhu vanoita sources of disunity. Let us shun disunity and move forward. Izvo zvatiri kuronga panapa zvandakaona chaizvo zvenini ndakaona kuti vanhu veZimbabwe they are tired of listening to unending stories. Sezvo zvinotaurwa nana uyu chimurungu chinotaura pamasocial media chikotaura nhema dzega kuti kumba kwamunangagwa kwapiswa takazodaiwa nhema dzega hanzi wadzingwa nhasi wazodaiwa wotoona iye anoadresa musangano pakadaiwa. Saka nhema dzakadaro hatidzidiba. Dzinotiita sway away from listening to important things. Murungu uya kana kuna vanhu vakawanda vakangwara chaiwo ngaarejiste 0 listeners
chimurungu chacho chinotaura paikera ndichazokuudza isara ichocho iyo channel iyo inotaura chimwe chimurungu so chichitaura ndati inonzi chiyo channel iyo andi sokuti SBN sokuti chi iyo vanhu vanonyepa notumwe vanhu twakazoya manje vanhu vapuwa maselfoni send them away, don't listen to them vakomana vanotikonzera kusawirirana kana tiboda kuona kuti murume nomukadzi vanorambana zvakanaka nakavanoita kukangeta unoya neguwa kundaona mukadzi wako akavata nomumwe murume guwa rino rikangotendwa tete nomurume hapasina marriage saka vanhu ava vakauya kuzosokuteisa sow the seeds of disunity. Let's be careful guys handiti let's use totenderana ipo panapa tichironga zvezvi tota ngatichanzikane tadagarisa the one media house yatoshanda nayo yamunoziva kuti haisi yavatengesi isikazotengesa vanhu vedu mangwana totsanda nayo yoga yoga kusvika tasvika pakuhwina zvinhu zvedu handiti here so muno munyika maiva neZBC pamasocial media ese ari kutaurawo toona kuda kushanda nomunhu one handiti here yes vamwe vanhu mapasta avo zvavo vane vatiparidza shoko ravo chiwenga ndipasta uyo arikoko uyu tozoita uyu chatufa ndipasta ava tovarega vachiparidza tinavava handiti here pakati pevari pava kana dzenge dzakaita nyanya dzenge dzakaita nyoka let's not give them listenership at all kana even to follow them let's just ignore handiti here iyi movement yakuda kuti tifambe tisvike kwatinoenda mozoona here tinoita upenyu hwamwe patambo wana geza kunoenda patambo wana comrade chiwenga kunoenda patambo nokuda kwebehavior yedu isu vanhu zvatatanga izvi hazvigoni kumira tisina kuzvipedza nokuti tinoisa upenyu hwamwe vanhu patambo ndozvatisingadi natsai kundinzwa hama dzamwari we love you Zimbabwe. Nyatimba Mutota is talking to you. His other name Wafa, that's the name. Don't be obsessed namanems kuti unonzi Wafa unonzi Nyatimba Mutota vamwe unonzi Nox hazvina nebasa zvese izvo. Ngatione the task at hand, titarisane netask at hand, tibvise zvigananda handiti ndikataura kuti visa lawfully munhu unototama kuti vataure kuti lawfully ndo zvinodiwa nomutemo uripo izvozvi any other way hauita uri apa ukaswera uripo maziva hakuna chinotaurika panapa neany other way zvatoda kutoita panapa anyone anouya kwandira da kutisajedzera kuti tiite zvinhu zviri unlawful I will never listen to that person handiti kuzviriko zvokuti mahamu movement poitawo chimwe chinhu chinoti kweti munhu chinoti kwetere choti kwetere chitimise chiti munhu watakaplandirwa nezvigananda kuti chimise kana kuti kana stay awake rikatenderano kana kuti masection etetaronga ikako ndokwatakatenderana kuti kariko katitanga tinokabharura samakondo mazviwa here vakomana ngatidi mbwende taramba mbwende pamovement iyoyo taramba mbwende tinoda vanhu vanozva kuti akatika pamutemo tivamba tiinda mberi hatidi vamwe vedu vanotapudzwa mujeni inoyi isu tari nezvigananda takasiyana zvigananda zvaiurayana tonzwa kuti tombogara watofa ninge watofa ebetichitepo wafa zvakadai vachiteyana nokuda kwesikuda simba koga nevamwe vanhu vachindoura kugukura hundi we are not kugukura hundis we are people who want to preserve life. Life is there is sanctity of life in this country. We preserve life. We don't want to destroy life. Those not that distinguish from Zvigananda. Zvigananda zvinoda simba to the extent yokuda kuteura ropa kuti vagotora simba iroro. Samisa wakadai don't want to swim in blood towards the state house. Yes, that is the correct motive. Anyone asingaoni izvo zvivi wobva afara kuti tapuwa mota voti matarakita mangani handiazviti mangani the whole country tapuwa naniko nani imari yenyu mani imari dzedu dzinotenga zvinhu zviya dzinobatwa pamateksi acho ari exorbitant mateksi acho asina reason nekuda kuti vakauraya industry votevera kuvanhu vachida mateksi iyo zvinhu vaitaura toda mari yelenji yekuti yakati mari yakati vachidaro handimozona itaxi idzodzo dzinoda kuitwa mari yacho ichidyiwa dene mari iyo yanga ichishandiswa for the purpose of developing our country. We were going to allow it as a citizen. We must resist unjustified taxes in Zimbabwe. We want justified taxes. First of all, kuti tigone kuteerera zvanoda zvamateksi ava ngavagone kuita resuscitate industry kwete kuti resuscitate industry uchitigadzirira mapfura mani mapfura anodyiwa naniko munyika muno kudhakisa here vanhu kuti pfungwa dzavo dzidhakwe hei vakomana ngatirambe madhokonono ndakataura madhokonono hatimadi kugadzirwa mapfura kuti tigomwa mapfura tiite maduzununu
tisitike mind nokuda kwavamwe vanhu vanofunga kuti vane njere vatisikisa vana vedu kuti vana vedu vate masombi. Aiwa no taramba. Aiwa Zimbabwe must never be ruled like that. It must never. We don't want a leader anopa vana madoro. Kupa vana madoro. Doro is the last thing tinovhungwa navanhu vavakuita leisure. Handiti? Haritombo munyika doro. Handiti mozona. Ngatitendasiri vana vedu vaone mabasa. Ngatigadzire matomatisi atigadzira majemu. Tichirya. Handiti matarini achiitwa. Tichirya. Kuti gadzira vana idzi dzaigadzira masipo idzi. Vana Liver Brothers. Tichishanda dziri muno. Handiti mozona. Timwe tigadzira mapepa. Vana mutari body paper mills. Dzese dzakavharwa dzese. Nokuda kwezvigananda zvisingagoni kutungamira nyika. Zvigananda hazvigoni kutungamira nyika, zvinongovhara maindastry. Vana vachitambura. Kana baba vasingagoni kuya nesadza patebho, havasi baba. Inani mbodani munhu wakadaro ndichiti baba ini. Ndingatomuti iwe mbwa iwe. Ndozvandomuita munhu asingagoni kuya ari baba vangu, asingauyi nesadza patebho. He must go out and work and fend for the family. That's what we expect out of a father. This one watinayo is not a father. Natsai kundinzwa. Munangagwa is not a father. He is a person who is very much keen to divide the country on a regional basis. We must never, ever destroy the legacy ya Mugabe yakati achiti vanhu vabatane nyika yose. Kwete kuti vokumashonaland yokumasvingo nokada vondosvika vouraya vanhu vokumadhebheleni. Vanhu vokumadhebheleni hama dzedu iri mukoma wangu wakafira kumadhebheleni. Urawa panguva yemabhukura uno. I am not happy at all because of the death of my brother. You understand? Why should we lick his feet, murume uyu? Ndianiko yeyu? Takamupa nguva yake yokurya zvakwana. Zvokuramba ataenda mberi hatichamudi ba. Imi mukangotenda chete iba. One point yandiri kutaura nhasi yandatoona yatoshata mukati medu isusu mugrupu redu irori ravanhu vanoti tiri kurevolution. Ndeyekutenda zvese nokushorana. Iyoyo nyaya inoita kuti mupedzane simba. Hatizvidi. Ngatibatane. Tidzikise zvigananda. Tizvireduce to nothing. They were saying it on their own one kuground kwandaiwa. Vaitaura takura saka iko medical bills edu awanda. Saka munhu ane medical bills awanda nokuda kwokukura. Uchanetsa niko, uchadzinganisana naniko kusvika kupiko. Kose tisingaoni zvinhu zviri pachena. Vakura ava vanhu ava dzangova mbwa dzisina mazino. Hapasina munhu ba. Hatigoni kutyidzirwa nembiri yakare yekuti ndaimborova zvibhagera ndaiva boxer ndikazodayo ndikarova hondi yakanyakadayo ndikapinda nepanhu vaiurawa inyambo dzese dziya iyo zvinoti hamuna another era. Vana vedu nesu tatosiyana. Ndikavapo inini vakomana mugrupu rinouya iro ndikange ndiripo inini. Hakuna madhambudzana anoitwa zvakadaro zvokuti ndinongotekisa vanhu zvisina basa redu. Chokutanga uga hakuna kuti ndakadzara roti kuita senonzi unobudisa mari yako muhomwe mako. Iyo yenyika yacho inonzi yapinda hatimbozivi kuti kwapinda mari. Transparency inoda kuti mari yapinda munyika ipublicize mumapepa. Tizive kuti mari yedu yakapinda gore rino ndeyakati. Gold yakapinda musevhingi ndeyakati. Zvese zvakanyorwa kuti zi. Nokuda kuti munhu watinaye akabata pamusoro apehuma. Itsotsi. Tinodii kutevera tsotsi isu? Tinoridii tsotsi? Tsotsi tinoridii? Siyanai netsotsi risare uko. Isu tifambe tiri uko. Handiti? Mukamboona zvinoitika kana mukaona muchidai nikuona. Chero pamhuri chati mukadetserana paure meeting. Koyamwe munhu wamusingadi papo unenge achishaishira vamwe. Mese mukagara uko akauya akagara pedo newe mose mukaenda kuna mwe wenyu muchidai muchimusiya unobvapo oga nenyadzi. Ndozvinodangaitwa munyangagwa uyu. Plani yake dzaiye kuti ngatibve mustreet tibve mutese afambe oga. Hatimbofi nenzara mani varume manimi. Tikava nenzara ne 2 weeks here vakomana. 2 weeks dzinouraya aniko nayi. Hamuna mboona nhamo here. Isaka zvasadza nomunyu isu. Tasadza nomunyu tichikura. Masalala ose tinokudzisa muri vana vedu. Shingai mumbodya sadza nomunyu. Mugoona zvachinenge chigananda ichi. Kukafiwa hatindiko kunhamo. Kwanzi ende kuiroseka tinoviga munhu hatindiko. Iwo macivil servants iwawo. Honai takasamarira pano tichitambura taura kuti iwo akatenga atoona munangagwa unato
vanhu vanga vatopromiswa pensheni yaise aona maovheti ndakati $1,000 pamwedzi isi ndozvatakapromisa iwo mhanya kundoda kundogamuchira 400 yega once off kwete pamwedzi ba once off ngopuwawo 400. What is 400? Inotenga sutu ngani? Zvimasutu 4 zvinovharuka after how long? Vanaiwa komana ngatisiyane nemarabhishi ese aya. Munhu wakangwara unomhanya kunonzi tokupai ma1000 pamwedzi. Macivil servants ese takaudza kuti $1,500 pamwedzi minimum. Saka tavatada chiko kusora muchibweretedzerwa. Vamwe takataura navo pamusangano watava namunanga kwazvo kuti gamuchirai zvinhu izvi torai ndezvedu. Hazvii zvakeba, hapana taaita kwatiri ba, hakuna. The best way, you don't give a person fish, you teach him how to fish. That's the best way to go. Kwete kuti ndokupai mari tokushirwa zvimawiti. Witi inotipei witi kuti aseuke nayo komana imi nayo komana munoti aseko imini. Munondiuraya mani neBP, ini ndiri BP patient mani. Munondiuraya kana kugeza wacho unofa mani neBP ni. Kuti tosvika pakukushirwa zvimawiti nezvimabagi kuti wakukusha isoti atidzora kudai sezvikuti idzona. Aiwa varume, we are past that level. Vana vedu vakadzidza vano madegree, vamwe vano mamasters degree namaPhD. Vana vedu vanogona kudarika mbwa dziriyo apa idzi. Handidi kudziona mbwa idzi. No, nada, ndaramba pati Portuguese. We thank you, Zimbabwe. We thank you for listening to us. We always want to come to you and say those who want to constructively build this thing together with us. The door is open, the number is there. Let's talk constructively, not destructively. Nokuti unotaura zvawataura zvopedza vamwe simba. Hazvisi correct. Ndakanzwa uyu mwana wake achitaura izvozvo, achitaura izvo kuti zvopedza vamwe simba hazvisi correct. Hatizvidi. Ipapa mototanga kuda kuti tione kuti mukuru ndiani, unozoita president ndiani. Haiwa mani hatichatasvika kwese ikoko. Chokutanga the first mark ndeyekuti zvikananda zvabva here ngazvibve. Ende zvana president hazvizvongoti unofuma kungoita president wakomana ngatege kuti rotawo pesina nebasa rese. Handiti kune vanhu vane experience yacho varipo tinavo vese vangafunga kuti tingafuma tapresident. Ngatimbonyarara hedu, ngatinyarare. Vane experience tinavo vakatozotisarudza kuti no ndoda kusangana comrade ndinari comrade totosarudzwa navo. Mazvinzwa here, musanyeperana nekuudzana nhema. Haugoni kufuma ngoti mhasezizi kuita president wenyika ino. Hazviitiki ba. Kune vanozvigona vakatombozviita. Example sana vatsamisa vanga vari mavhiri, vana Chiwenga vanga vari mavhiri. Tiri kuti isusu nyangwe tikati Chiwenga hatimudi, kuri kuti vanhu vadaro kuti Chiwenga hatimu. What we are saying ndezvekuti let them come together for now. Let them come together for now and form inonzi ma-electoral reforms. Haiti nomunhu one, haiti nebato one ma-reforms. Anoitwa navanhu vese vachazopinda ma-elections. Hakuna way yatinganika chidanho ichiba. Let's move nemuronga, hove dzinofamba nomuronga. Tozomubvisa kavanhu vaita ma-reforms ava right toti ende pa-election. Ndopotosarudzwa munhu utoda. Aiwa mani, aiwa ndoponoona the importance of literacy. Some literacy is very, very important. Kotongoti tangotaura zvina nebasa rese. We like your participation. Chinzwa izvo ndoreva varume. Kana muchidaita participation yakanaka, katite zvinovaka. Kwete kuti hei wataurira ningi wataura aiwa handizvo zvinoitwa. Coordination ndareva very important. Kana tisina coordination we are losers. Hapana zvatinenge tiita kana tisina coordination. Handi mazvinzwa vakomana. Katite move together zvakanaka, murudo rwedu rwakanaka, tichivakana zvakanaka. Chinangwa ndechimwe, asi mukati mune chinangwa chekuti dzinga makudo mumunda. Pana kuti toposhera matombo atinotema makudo. Vamwe venye kutoposhera matombo atitema vanotema makudo. What are we doing? In a merry go around like that. Makudo anotiza munda. Tiita samapenzi anoramwira makudo munda kuti ngarye hawo. Hatiramwiri makudo munda isisi. Noda kuti une zvimamota zvatakaona zviya 40. What is 40 cars? Kuna vanhu makorokoza anomaina muno munyika ane mota dzakawanda kudarika 40. Umwe munomu munhu 1 40 nyika yose takupai 40 mota. Tika kuti tobva takupai 2 million. What is 2 million wakomana? Chiko
Are you sick, guys? No. We must never, ever think kuti 2 million pavanhu 500,000 imari inotenga. Haitengi ba. Haina zvainotenga. Kana imba huvaki mune mari iyoyo. Ivo vachivaka mamansions nemadownstairs anotyisa kudaro vachida kugadzira dynasty yekuti mwana anopinda nemushango dzokutonga. Iwe hauchatoverengwe. You are not known in this country. You have no share in this country. Ndozvada kugadzira murume uyu. Kadynasty. Ngatirambe dynasty. Hatiidi dynasty. Kuramba dynasty kubatana. Tichiramba kana kuinda kubasa kwacho torega kuinda kubasa kwacho padynasty. Mazona. Iyo gaunongozonyara kuona kuti hano vanhu vandiramba. Vanhu vavauko ini ndiri uko. Tikati mwanda zvatakaita pana Mugabe. Munochiiko nai masoja anouraya niko havasi vana vedu here masoja iwe. Masoja vana vedu vanouraya kana tada kuita zvinhu zvokuda kuuraya mumwe. Hatisi kuuraya munhu isusu. Tinongoenda musiriti medu. Tichimba nziyo dzedu tichifara. Nyika yese pasi pese vanoona kuti exactly apo paita njiva apo. Njiva dzaramba paita gondo. Ndo zvatiri kuda. That's our aim. Nyika yese ikaona iyo vanongozobwaira ati hangooneki ba unongoti sveverera achienda. Mabasa omira munyika. Mazona. Hatirambi zvozotadzwa muno tinotsvaka muno tinoda. We thank you, Zimbabwe. I'm sorry, I've been a bit emotional on this one. Why? Because I'm seeing that we are moving towards the wrong direction. Instead of chasing the baboons from our fields, we are now chasing each other, which is wrong. Let's be wise. Let's open our eyes. The Ganandas are there. They were planted in us. Indikaona tikananda inisi petere chida kuzokanga zvinoda kuronga ana mai vangu ndapika tinopedzerana nacho tikananda tikangouya pandiri chida kuronga kuti zvatinoronga izvi zvinza zvina nebasa resu zasi kwese ndinotsenga nemazino kutsenga zasi kwese kusara kana ari murume unosara asina kana chiuya unosara asina chakasengaba ndatsenga inini natsimba mutota zvandakufunga izvozvi musoro wangu watoshata izvozvi musoro wangu waipa varume musoro wangu waipa ndakambokudzai musoro taiva kuchirari chakira chiconference chamudaro musoro wangu watoremerwa izvozvi ndibatsireiwo nyika yeZimbabwe ndisaremerwa musoro wangu waremerwa ndaremerwa nemaitiro echimunhu ichi ndaremerwa nemaitiro aMnangagwa eutsotsi kuda kutotsa isi unofunga takapata isi iwe unobvunza vatete vangu vakakubara vatakuudza kuti idzi mhuka hadzisi kuadvheti dzinogona kusiya uri uko dzichinda uko hatikunyengereri ba handimanikidzwi kukuda this is case talk ndomanikidzwa kuda iwe nekuti ndiwani ndina basa newenyu siyana nesu. I thank you, Zimbabwe.